ED ZANU-PF timu yevarakasvizigananda bombed imba yaJob Sikala mushure mekunge vachiziva Job Sikala ari kuroncha bhuku rake nhasi kuSouth Africa. Vari kutya kuti anotaura chokwadi, akanyora chokwadi mubhuku rachona, saka havadi kunzwa chokwadi vanhu veZANU-PF. The home of Zimbabwe opposition leader Job Sikala, who is launching his biography today in South Africa, was bombed last night in Chitungwiza. Job Sikala, who was jailed for 2 years without committing a crime, has been arrested 68 times without any single conviction by the ZANU-PF regime. Handisi guys, munoti kuti asi pane video yandoda kuti muone vachitiratidza imba yacho namabhombero vaita sapanapo vanhu vakuvara. Tarisai muone zvakaoma. Ichi chinhu chacho chindo chikunzi chagadzirwa kuti kunzi chiputike chacho zvino dynamites vinge zvikuyu vese ovichindanzi nemapirisa acho handiswana uchibata kuitira kuti vanhu vachiforensic vasazosvike uyu zvinhu zvake zvavadore science evidence kuti zvinge zvisina kubatwa pashedhi yese yadonha uyu mota yaparara kwese then izvi ndo zvadonha kubva pashedhi of which I suspect kuti pasi peizvozvi zvitogona kuwana something amen. Then windows then apapo pakaita black apo pakabva paint apa anomuona ndo pandosuspect kuti ndo panenge parova chinhu chavo chimwe chacho chichibva chapwanya neichichi. Then zvabva zvadonedza mauyo anoona kuti mauyo acho shedhi uyu yacho itori pamusoro pacho patori like kuti mudhuri wacho uyoyo padenga uyo anomuona kuti wakatoningirira wakatokolapsira mukati kudai sona. Apa ndo panotaura kuti chinhu chacho chinenge chapenetraterwa ipapa. Yesaya maglasses ari pasi apa mawindows emba yese completely adonha. Then I suspect kuti panapa pane futi chimwe charwira ipapo because amukona dust iripo futi kuchereka kwakaita apa pacho. I suspect kuti pane chimwe charuwa ipapa futi. Pesa panomuona pesa then ichi chiwe plastic ichi ndo chimwe chinhu chipani pacho pandinofunga kuti parowa apa pasaidi peningirino wakabva pagedha yese aparara. Mawindows yesa mawindows yesa maglass acho yatodonhedzwa nesunhu izvozvo. Anomuona pila iri rikutotsemurwa ikoko kunenhingirikini neuyo yacho neimpact yacho pila irori kutotsemurwa rese iri neimpact iri pila impact yacho yange yakanyanya yange iri massive especially yechi2 yacho because zvati raka2 zvirawo kutsemuka apa. Pamusoro pemota izvi zvadonha pashedhi then pane tumwe futi tumatambo twaturipo papa twematerial yacho yashandisa. Nomuona mota kuparara kwese kwayaita. Then apa pane madhinsi ari kutonge epfuti apa madhinsi ari kutonge epfuti zvuti yange iri pepeta zviburisa panze time. Then pane tumwe futi tumatambo twaturipo papa twematerial yacho yashandisa. Nomuona mota kuparara kwese kwayaita. Then apa pane madhinsi ari kutonge epfuti apa madhinsi ari kutonge epfuti zvuti yange iri pepeta zviburisa panze time zvacho dzanga takumhanya polisi kuti tinofaila police report yacho nescreen alimuona Vanhu
Job Scala, as we all know, akabva kuMDC nana Chamisa vakazovhura imwe pati yavo yainzi Triple C nana Chamisa, but haina kuzopera mushe pakauya Chavamwe akakonzeresa akaita kuti ipere. The last time Job Scala paakasungwa yanga iri nyaya yekunyatsime papa pakaurayiwa Mo Blessing. Job Scala was on the ground, kwakapiswa zvinhu kukaitwa zvinhu zvakawanda. Job Scala akasungwa chinzi ndiye akonzeresa. Asi nyaya iripo ndeyekuti Job Scala is launching his biography called Footprint in the Chains today to South Africa. This attack is meant to intimidate Job Scala, who is opposed to ED ZANU-PF term expansion 2030, who is 2030 Idi Aninga Achipo and looting of funds. Nobody was injured in last night's attack as property was badly damaged. It's not first time Job Scala bhuku rakambozama kulaunchwa kuZimbabwe kuMasvingo town and was violently stopped by the ZANU-PF thugs who were caught on camera, yet nobody was arrested. So quite clear the regime fears Job Scala's words. Vari kutya kuti anotaura chokwadi, pakanyorwa chokwadi chemahara. Saka handizivi guys munoti kudii nazvo, asi munongoziva mega ZANU-PF nokudza kuti saka muchaita sei. You can't oppose ZANU-PF muZimbabwe. Dai vanga vachinyasorova mutemo semutemo, munofunga kuti zvese zvaitika. Obviously vanhu vari kukonzeresa ndeve ZANU-PF ndivo vanhu vanotadzwa vasingasungwi vacho, asi kana ari ngori mumwe munhu chete vanosungwa, asi veZANU-PF vanoluta. Zvese zvakawanda zvatinenge tichiona zvine zvichiitika pamberi pedu pemaziso edu, ati vatula penda hapana zvinoitika, vanongonzi saka muchaita sei. Thank you.